Right, go, now to the battery. How would you get? But I'm going to have first time for today. First time. First time. My new camera is a robot. My new camera is a robot. Oh, Napoleon Creta. I can see all the time that we're trying to do this. Right, now go, I'm going to tell you this picture. Then you know, I'm going to get a scene. How would you get? My name is Kato, I'm going to get a scene. I'm going to get a scene. I'm going to get a scene. How would you get? You're going to get a scene. How would you get? Sana msade ni kufuriri awe kana taita mara kupaswa waleshwa kufiri kana taita tukite mara kupaswa waleshwa kufiri ga kupatika problem ya kuona ni one or two problems. There is somebody that died. I'm not in the park ile kama tiki bangu ile kupata mungu baakafa pale shimu zvakakomewa kozoita zvimwe zvakasara zvisina upore so tivano kunetsana kuti zvikomewe sei. Baba wenini. Now, vanhu vakutaura nyaya yekuti mugove zvinhu. Vakanoti hoye ngazvigadziriswe. But mukati tikusangana musi wakati tizviite vanhu vari kunzvenga kuuya because pane vanhu vari kufungidzira kuti kuda zvimwe pane mishonga yebatwa kana kuti zvinhu zvaitwa nababa. Inyaya yeko. Mune zvirimo. Pane imba yakasiyiwa mufa mushiya. Now imba yakasiyiwa ikufana yamufana kushiya. Haisi imba yekumusha iri kuno kudhorobha. Kasi zvinhu zvandikutaura zvekumusha kwei. Vaigara ikwe baba vakavava baba wenyuzi infect is like baba wekumusha kwavaigara. Ndokwa vakakurira but problem yakaitika ndeyekuti vakazowana opportunity yekushanda mudhorobha. Pane imwe kambani yavakashanda kumakoro akawanda. Vakakwanisa kuva vanhu vane tenda rekuti vapiwe imba. But chakanyanya kuvabvisa kumusha yanga iri nyaya yeuroi yakaita kuti baba venyu varidoketi vanyatse kuuya kunoro. Saka muchikura maisanyanya kuendeswa kumusha iya kuti vaichinwa uroi. Vandakuda kuti baba venyu vakaita imba yavakaita imba yandikuona is quite a big house because ndikaa panapa spiritual kuti ndiende pamba ipapo ndikusvika mara vakata pane gedhi reblack. Ukapinda pamba pamba mukati momo dhore mutangi like yanga iri madiki yakaita kakuzo extin. Saka dhoo kwaunopinda unopinda straight mupassage. Ukapinda mupassage unosangana nekitchen nemabedroom kwozoenda kudining kumberi. Saka itori imba yakati kurei mbicha pamba apa ndikuona futi pamba ne cottage but yakapwanya taime muramachi. Imba yandikuona kune vakomana varikubata mushonga kuti vatore imba iyi. Imimi ndinofanira kutora imba iyi. Ndikubata ndarambedza kutaura. Saka zvandati ndiite vanhu varikutobata mushonga kudhara because ndirikuona vanhu vari kumasvingo kune imwe nanga vachibata mushonga. Pakuti kai mushonga uyu kuti ushande zvichanzirait vakomana tisati vatangana hombe reimba uyai titange tagadzirisa dare rese. Ndepedzerai kuita sekunge mati kakasi musina kudya mukocha kungosiyira kuseri obva mati vakungoti ndaaraiti musadye anything. Mukatakara kuti pane mushonga uda kuumbikwa teiro. Mukasava nechamunodzoka iko yavo ichakotsa zvotangidza kuitika sezvavanga kuronga. Muchidzoka vanhu vagara vachavhotera kutaigwa kuti nyaya iri ngemushakaku siyirai mukomana angogara atane mudzimai nangogara panavo. Ndoichava saini yekuti mapiwa imba.